Christopher Mutsvango panguva inoi wachipiwa mathreats achinzi mashoko ari kubuda achitaura panguva inoi achaita kuti azodestroyiwa pamwe chete nekusvasvangwa nethe ruling party ZANU-PF zvoita kuti nyangwe nemutungamiri wenyika achazotadza kumudefenda. Saka napinda mashoko obuda achitaurwa nemacritics vanhu vakaita sana majera jeros vari kuuya vachikondema mashoko anenge achitaurwa naChristopher Mutsvango on their addresses. Some of the people vanenge vachitaura vachiti aiwa Christopher Mutsvango anova amouthpiece aiwa yeintelligence yeZimbabwe kana kuti yemutungamiri wenyika, but panguva inoi wotizeva maatax. Saka napinda mashoko obuda achitaurwa panapa nobva subscribe like on the bell icon. Timuna paenda majera jeros anobuda achinyora achiti Christopher Mutsvango's end will be disastrous. He is continuing to his onslaught on General Chiwenga behind the scenes, even where he is not provoked. Mnangagwa will not be there to defend him. Why can't he sit down with the spokesperson at large and ask him what is going on? Mashoko anobuda achitaurwa panapa pamusoro paChristopher Mutsvango zvinzi aiwa ari kuramba achipega aiwa kudestroyiwa kwaVP Constantine Chiwenga, but panguva inei kuri kunzi ava kuenderera. At some point he must sit down omboona seeker assistance nekumbobvunza kuti what is really going on. Nekuda kwokuti mamwe maatax akuita panguva inoi, yesterday takaona achitaura maatax pamusoro panatagwirei vanhu vanyatso kuzivikanwa kunzi vanhu vanga vagara varimo mugame pakudhara, but panguva inoi achiuya achivataka panguva inoi zvinyatsoratidza kuti zvingava nema-implications kana ma-complications kwaari. Mashoko ari kuda kutogwa pana majara jesu vachiti aiwa his end is going to be disastrous. Christopher Mutsvango anozivikanwa kunzi these are guys who are vocal, and panguva inoi kuonekwa kunzi maatax ake achiramba achiingiriza on VP Constantine Chiwenga kuri kuonekwa kunzi he is worsening his own situation. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu tudze mafungiro enyu. Aiwa, ndikuda kuti usangano subscribe, wachenda kulike, channel on the bell icon.